Africa tine mtambo mkuru. South Africa tine mtambo mkuru. Tine mtambo na maikoro. Tine mtambo na maikoro. Tine mtambo na machinda. Tine mtambo na machinda. Tine mtambo nyeredzi. Tine mtambo nyeredzi. Vakaberekeswa hondo dzenyika. Vakaberekeswa hondo dzenyika ino. Tatumwa ini mucheki wenhamo. Tatumwa ini mucheki wenhamo. Tatumwa ini muganhuri wenhamo. Tatumwa ini muganhuri wenhamo. Tatumwa ini mununuri wenyu. Tatumwa ini mununuri wenyu. Gadzirirai uyai titambe ngoma. Gadzirirai uyai titambe ngoma. Tine ngoma huru yematare. Tine ngoma huru yematare. Ekutaura nehondo dzavakaberekeswa. Ekutaura nehondo dzavakaberekeswa. Vakaberekeswa vose uyai pamtambo womweya. Vakaberekeswa pamtambo womweya. Uyai pamtambo wenyenyedzi. Uyai pamtambo wenyenyedzi. Ndivanatenga kalenda ilo ndakarishandisa daina matanaro sometimes usiku na 12 o'clock zvose zvandikataura ipapo zvakaitika achiripo pabasa azvaguma saizvozvo kutaura kwandiri kuita patova nemwana Ongwishe ndakamupa zita kuti beloved anopaishe vakauya pano vadhara vandikaprofita kuti ndiani adzikwa paimba yavabereki vake. Haleluya. Amen. Haleluya. Yati aiwa ndikandikugadzirire zvazvatinoda izvo. Amen. Baba. Amen. Ndo vatati agadzirira. Kana wangoteedzera chete watenda. Wi-Fi faster. Amen. Haleluya. Amen. Ndiwe mukadzi wachirerere. Ndinotenda Ishe. Chirere family yakashinga. Haleluya. Amen. Yakadi? Yakashinga. Yakatera zvadaudza nemo. Munhu atutaura nezvake BP yanga yarova. Itsvo dzarova. Rufara papa. Amen. Aita yelo maziso aya kumeso kwachinja. Rufara kwabore. Amen. Haleluya. Amen. Saka
Nachotaka nasi tikangonza wangu basi. Ati Yesu. Unataka hapa pana hapo. Ruvaro babo. Amen. Haleluya. Amen. Ruvaro babo. Amen. Avana kumbonesa. Yokwe kana kaenda nikaona kuduka. Basi kaona kuduka shamba. Shamba hadi Ndinotenda. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ili tukutenda wote zemaikoro nasi.